vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri makore 54 years kuberekwa. Mhuri yangu yose ndakapedza kuuraya, including mudzimai wangu, asi akakanganisa mhiko dzangu. Mudzimai wangu uyo akazobata zvinhu zvaainge asingatendedzwe kuti ange achizvibata. Iniwo pandakaromba ndainge ndakanzi nen'anga yacho ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemudzimai wangu, asi mudzimai wangu zvino ndainge ndichimutya nekuti ainge ari munhu ainge achinamata. Saka ndakabva ndati zvino kana ndikagara ndamuudza kuti izvi ndo zvandaronga, ndafunga kuti ndinge ndichiromba zvimwe kuda aikwanisa kuzondiramba. Saka ndainge ndiine girlfriend yangu, ende negirlfriend iyoyo tainge titori nevana vaviri zvainge zvisingatombozivikanwi kana nani zvake kunze kweimwe shamwari yangu uyo wandaipota ndichituma kugirlfriend yangu nezvokudya kuti mudzimai iyeye nevana vangu vange vachikwanisa kuwanawo zvekuti vange vachizorarama. Saka ndiye wandakazoenda naye ndokubva ndachizonyepera n'anga iya, ndikabva ndaiudza kuti ndiye ainge ari mudzimai wangu. So ndakabva ndachizoromba, asi mukuromba kwangu ndakabva ndachizoudzwa kuti rimwe bhegi randainge ndapiwa, bhegi iroro ndakangoripiwa riine gavi, ndikanzi bhegi iri richapota richizozara nemari, asi bhegi iri haritendedzwe kuti ringe richizobatwa nemukadzi wako uyu. Uri kuzvinzwa here? Bhegi iri rinofanira kuti ringe richizogara pamba pako nguva dzose, kwegore rose rinofanira kuti ringe richingogara pamba pako. Mushure mekunge rakuitira mari, bhegi iri iro richazongonyangarika. Asi une chimwe chipuka icho chauchazotanga kuona. Ndikati chipuka chakaita sei? Vakabva vanditi iwewo sekufunga kwako, gavi iri rinomirira chipuka chipi, rakafanana nechipuka chipi? Iniwo handida kukwanisa kuzvinzwisisa panguva yacho iyoyo, asi nekufamba kwenguva ndo pandakazotanga kuona imwe nyoka. Nyoka iyi ndeye red in color, iri rudzi rweblack mamba but iri yered. Saka ndakatora bhegi riya negirlfriend ndokubva ndazomboenda kumba kwegirlfriend, asi bhegi riya riandakangorisiya riri mumotikari ndokubva ndachizoenda hangu kumba kwangu. Saka ndakabva ndachizoudza mudzimai wangu kuti ndainge ndichida kuti imwe room ndipote ndichiisira zvinhu zvangu zvandaizomboshandisa, because ininiwo ndainge ndakadzidziswa kuvaka nababa vangu, because vaiitawo basa rekuvaka pavainge vachiri vapenyu. Zvekare ndaiva munhu aigona zvimabasa zvakati wandei kuburikidza nekusangana nevanhu vaindidzidzisa mabasa akasiyana-siyana. Ndikabva ndamuudza kuti rumu iyoyo ndiyo yandainge ndichida kuti inge ichizoita workshop yangu. Apa ndainge ndichingotsvaga nzira dzekuti ndikwanise kuchengeta bhegi rangu riya mune zvakanaka, munzvimbo yekuti iye haazombofa akaribata. Takararama zvechokwadi mukoma. Ndaiti ndikamuka makuseni ndainge ndakanzi ndinomuka makuseni seni, kana ndamuka paya ndaifanira kuti ndige ndichibuda panze. Kana ndabuda panze ndinenge ndiine sando yangu nebakatwa iro randainge ndakapiwa, ndobva ndanyorovedza panzvimbo pacho ipapo pandinenge ndichida kuitira mhiko dzangu. Ndobva ndatanga kuroverera bakatwa riya muvhu, asi banga rakatarira mudenga. Ndobva ndachizochonjomara kwava kuitira tsvina pamusoro pebanga iroro. Kana ndapedza kuita saizvozvo, ndaibva ndachizotora chipepa bhegi changu ndobva ndachizotanga kunhongerera tsvina iya ndichishandisa bakatwa riya ndichiisa muchipepa bhegi. Kana ndapedza kuita saizvozvo, ndobva ndachizoenda mutoilet, ndobva ndachizonokanda tsvina iya mutoilet. Ndainge ndakanzi panguva yose iyoyo iro bhegi riya risati ranyangarika ndaifanira kuti ndige ndichingoita saizvozvo ndisambofa ndakaitira tsvina mutoilet. Kunyange ndikanzi ndabatwa nemudumbu unorwadza zvinengei, ndaitofanira kutoti ndinge ndichitombobva pamba ndobva ndaenda ndobva ndanoitira tsvina iya yamusango, asi ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka nayo tsvina iyi. Dzimwe nguva zvandaizoita ndaiti
kana kuri kunzi ndikanzwa kuti mudumbu mangu munenge muchirwadza, apa maybe pamba panenge paine vaenzi, ndaitobuda zvakanaka ndobva ndaenda ndobva ndanoita tsvina yangu ndodzoka nayo iri mubhutu remotikari, sezvo pamba pangu painge paine maloja. Ndaibva ndachizoenda mutoilet iya yainge ichishandisiwa nemaloja, ndobva ndazongonorasa tsvina yacho iyoyo mutoilet. Izvi ndakazviita kuzonosvika bhegi iri richinyangarika, asi chandainge ndisinawo kuziva ndechekuti zvakazokonzeresa kuti bhegi iri ringe richikasika kunyangarika, ini ndakangoti zvimwe kuda nekuda kwekuti ndainge ndawana mari yakawanda, because makuseni oga ndaienda ndobva ndatoona kutoti munenge mutori nemari inenge irimo, ndikangoti zvimwe kuda ndo zvazokonzeresa kuti bhegi iri ringe richingonyangarika like that. Asi mudzimai wangu bhegi iri ainge akanoribata, ndokubva abata zvekare negaviriya, zvakazokonzeresa kuti gaviriya ringe richizoshanduka kuita black mamba nguva yacho isati yakwana. So bhegi iri parakanyangarika ndainge ndatokwanisa kutoitawo zvimabhizinesi zvangu, upenyu huchitoendeka. Ndainge ndava kukwanisa kuchengeta mudzimai wangu zvekare negirlfriend, zvekutoti vainge vachitorarama upenyu hwakanaka. Ndakatengawo bhazi uye zvekare ndikatanga mamwe mabhizinesi emasupamaketi muHarare zvekare nekugweru uko. Asi nekufamba kwenguva ndo pandakazotanga kuona kuti there was something that was wrong. Ndainge ndava kungogara ndichingorota ndiri munzvimbo imwe yainge ichityisa. Zvino ndaiti ndichimhanyisiwa nevanhu vainyatsokuratidzika kuti vakafa, ndo paibva pachizobudikira nyoka iya yobva yati kwandiri, ko iwe uri kutizei? Ndobva ndaiudza kuti ndiri kutiza vanhu vakafa. Yobva yati zvino ndoda kukuchengetedza kuti vanhu ava vakafa vasazokuuraya kana kuti vange vachizokonzeresa kuti unge uchizorasika njere, asi ndinodawo something kubva kwauri. Ndaibva ndabvunza nyoka iya kuti kana uchiti unoda something kubva kwandiri unonyatsokuda chii chaizvo? Nyoka iya yobva yati kwandiri, ndinoda kuti unge uchindipa amai vako, nekuti ropa raamai vako ndo randiri kutoda. Saka nyoka iya ndaizogumisidzira ndazongoita zvayainge ichida kuti ndinge ndichiita. Zvadaro mukoma nyoka iyi ndakazotanga kuiona live one on one zvechokwadi, ndichitoona kutoti nyoka iyi iyo iri papo ichitotaura neni. Ndaiwanzokuiona pakati pahwo usiku nyoka iyi, kuzonosvika ndazobvuma kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichiuraya amai vangu. Amai vangu ndakavauraya mukomanashi. Parufu rwavo kofini ravo raita kusinina ropa. Vashoma havo vakazviona, asi vakapera pawa nazvo nekuda kwekuti nyoka iyi yainge itorimowo mukofini imomo, itori bhizi ichitova yamwa ropa. Saka vanhu vaiti kana vakazviona then vobva vatongonzwa vachingozvinetera zvose izvo zvainge zvichiitika. Amai vangu takavaviga tikadzoka kuHarare. Amai vangu ndo vakavhurirawo kuti vamwe vanhu mumhuri vange vachizotanga kufa. Pagore dzimwe nguva kwaikwanisa kufa munhu umwe chete kana kuti 2. Pandakaona kuti zvainge zvanyanya kuti pagore pafiwa, pagore mumhuri mafiwa, zvainge zvava kusaita, nekuti vanhu vainge vava kutanga kuenda mudzisvondo, including mudzimai wangu aiti zviya kana achinamata akatanga kunamata nendimi. Ndainzwa ndichitsva zvekuti ndaitobuda panze ndotobvisa nhumbi dzangu, kana kuti dzimwe nguva ndaibva ndatoenda ndobva ndanogeza, nekuti kutsva kwacho kwandainge ndichinzwa kwainge kusingaiti. Ndikabva ndati pano zvinotoda kutoti ndinge ndichimbodzokera kuna sekuru vaya. Ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti mudzimai wangu ndiye ainge akandikanganisira, akakanganisa mhiko dzangu. Nyaya yainge iripo ndeyekuti nyoka iyi yainge isisina control, yainge yava kuita zvayainge ichinzwa kuda. Takanetsana nayo nyoka iyi kuda kweabout 7 years ndichidzifambira nyaya dzacho idzodzo. Hakusi kunzi ndainge ndichizviitira utsinye maurayiro andainge ndichitendedza nyoka iyi kuti inge ichiita hama dzangu, but painge pasina zvekuzviita, because yaiti kana ndikaramba yaiuya kwandiri yobva yandiruma zvekuti makumbo angu awa aitombozvimba. Ndobva ndangoita sekunge munhu ane BP, sezvo ndainge ndiine mabhizinesis akawanda. Saka nyoka iyi yakandiurayira hama dzangu kwemakore akawanda, kudzamara ndichizobetserwawo neimwe n'anga, since sekuru vaya vekundibatsira vakazosvikawo pakushayika vasati vakwanisa kundigadzirira nyoka yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizonzi kuti nyoka iyi isaramba ichingondiparadzira hama dzangu. Uyo ainge
akakonzeresa zvose izvozvo zvainge zvichiitika ndiye aifanira kuti ange achizofa. Zvechokwadi mukoma, mudzimai wangu akabva atanga kurwara, akangorwara kweabout 2 days mudzimai ndokubva achizotoshaika achingoti musoro wangu uri kutema zvisingaite. Kubvawo ipapo ndipo apo pazvakamboita senani, vanhu mumhuri vakangoti maybe mudzimai wangu iye ainge ari muroi, achingonyepedzera nekuti ndiri muvhangeri, iye zvake ari muroi. Saka mudzimai wangu kuzonofa kwaakaita akabva achizotanga kundipfukira achiti iye ainge achida kuti ndinge ndichinoudza hama dzake kuti ndini ndainge ndakakonzeresa zvose zvainge zvichiitika mumhuri, uye zvekare ndainge ndakaromba. Iniwo ndikabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti, ndakaitisana naye nharo ndikati kwete, ini handingambokwanisi kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro, kwete, hazviite. Saka ndopaakabva achizotanga kuzvidyirawo vana vake. Mudzimai wangu akauraya vana vedu vose avo vatakazvara kusvika vose vachizonopera. Haina kuzoperera ipapo nyaya yacho. Uyuwo uya Small House akabva achizotanga kurwara kwava kufa. So nekuda kwekuti vainge varoora vaviri vainge vava kundimukira ngozi, iniwo ndakabva ndachizongoita give up ndikati kubva chiitai zvamunonzwa kuda kuita imi, nekuti ininiwo ndatopererwa. Mukwamanashi vakasvika pakuparadza vana vaya vainge vasara. Kutaura kudai handitotendedzwi navo kuti ndige ndichiroora kana kuita mumwe mwana zvekare. Ndinoti kana ndikatanga kudanana nemukadzi wandinenge ndichidanana naye, anotanga kuita sekunge munhu ava kurasika njere, achiita sekunge munhu ava kupenga. So ndichiuyawo panapa ndikudawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndiri kukura ende ndinogara ndichizvibvunza kuti zvino kana kuri kuzonzi zvikanzi nguva yangu inenge yakwana, ko ndichazochengetwawo nani, ndichazoriritirwawo nani, sezvo vangu vana ndakapedza kuuraya. Nyoka yacho iyo haiguti, inongogara iine nzara. Kutaura kudai ndanzwa pamba panongogara pakazara makushe ehuku, because zuva roga roga ndinofanira kuti ndige ndichibuda ndichinotenga at least huku 3 ndobva ndachizodziuraya huku dziya ndongodzisiyawo dziripo panze. Ndinogara ndiri ndega apa, imba yacho yakakura sei. Dzimwe nguva ndinototi ndakarara ndinotonzwa avo vose vandakaurayisa nechikwambo changu vachitoita nyaya varimo mudining apa. Vachiita nyaya kudaro dzinenge dzisingori nyaya dzinenge dzingori random, asi dzinenge dzitori nyaya dzekuti vanhu vanenge vachitoronga nezvekufa kwangu vachida kundiuraya. Zvino ndinozoshaya kuti ndoita sei. Dzimwe nguva ndinozotanga kudanidzira ndichiti Ishe Jesu ndisunungurei, ndibatsirei. Kana kuri kunzi ava vafi kana vapinda mubedroom, kana ndikadanidzirawo kuti Ishe Jesu ndisunungurei, ndibatsireiwo, ndo pazvinobva zvazoita senani, nekuti tumoto tuya tunenge tuchiti vai twapinda mubedroom tuchida kuuya kuzondiuraya tunobva twanyangarika. Asi mumba umo mandinenge ndiri munobva matanga kutonhora zvekuti ndinenge ndava kuita kudedera nechando. Upenyu hwandiri kurarama, hama dzangu, hwakaoma. Motikari ndinofamba nadzo motikari dzakanaka kwazvo. Vakadzi vakawanda vanozvimanikidzira pandiri nekuona kuti ndiri munhu ane mari dzake. Asi dai vaiziva havo kuti inini ndakatengesawo upenyu hwangu, ndikahutengesa nekuda kwemari, ndikauraya madzimai vangu uye zvekare ndikauraya nevana vangu. Dai vaiziya vaiswedera kure neni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndine mwana wangu uyo ane makore 3 years. Saka ndakabva mukutaura neimwe n'anga. Izvi ndakatozviita murume wangu achizviziva. Saka n'anga iyi ndeye kuMozambiki. Murume uyu kana wakamutarisa hautombofungidziri kuti iye anoita zvekun'anga. Ndiye manager
wepashop apo pandinoshanda. Saka nekuda kwekuti mazuva ano zvava kuti netsei kuti unge uchishandirawo masupermarket mahombe akaita sana Pick n Pay muno muSouth Africa, asi iniwo ndichiri kungoshandawo because ndakatanga kumushandira umwe murungu uyo muridzi wefranchise kubva kudhara. Saka anotoita zvose zvaanokwanisa kuti ndirambe ndichingoshanda kunyange hangu ndisina permit. Saka ndakazotaura namanager wangu nerimwe zuva akabva ati iye ane mushonga waanokwanisa kundipa. Hanzi mushonga uyu vanhu vazhinji vekuMozambique kubva kare nakare ndiwo mushonga wavaiwanzokushandisa pavainge vachiuya kuno kuSouth Africa kuzosvikawo vachizowanawo zvitupa zvekuti vange vachikwanisa kugara muno muSouth Africa. Saka hanzi zviri kwauri, kana uchida ndinokwanisa kukubatsira. Asi iye akati tinotoenda tose kunyika kwavo kuMozambique tiri inini nemurume wangu nemwana, because hanzi mwana wangu ndiye anofanira kuti ange achizonoshandisiwa pakunogadzirwa kwemushonga wacho iwoyo. Ndakabva ndamubvunza kuti mwana wangu haazokanganisiki here, akati kwete, izvozvo hazvimbofe zvakaitika, asi vanongoda chete mwana mudiki akaita sewako. Ndikamubvunza kuti saka mwana uyu anofanira kuti ange achizoshandiswa sei pakunogadzirwa kwemushonga. Akangoti tinongotsvaka guva remunhu akambouya kuno kuSouth Africa wemuvillage mandinobva inini. Mwana uyu tinongoenda tobva tanomugadzika paguva, tobva tadeketerera takamugadzika paguva ipapo, tobva tamusimudza. Zvino apo paanenge akagara ndo paunozonokora ivhu iroro ndo ratinozoshandisa pakunogadzirwa kwemishonga yacho. Kana tikakwanisa kuita saizvozvo, iwewe ndatoona kutoti uchasvika pakutoita chitupa chemuno, zvinhu zvako zvikatotanga kutofamba zvakanaka. Saka mukoma, ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world.